Zvakaitika pamusoro zvakaitika ndakabva ku ndandaenda zvakaitika musi wechina ndandaenda kwaGutu kunotsvaga mauniforms emwana bcause anodzidza kwaGutu. Ndakati ndichisvika mubva ndanzi nababa vevana ndaichikumbirawo makey epadoor nemakey emota bcause iwo wakufanira kubva pano. Ndakatoti ndichisvika pandakatosvika ndakatoona kuti ya nhasi pane nyaya panapa bcause ndakati ndichisvika mukitchen ndakaona mudziyo yanga yarongedzwa ichiiswa mabox ndibva ndangonyarara. Saka ndakangozvi midziyo yani yakanga ichirongedzwa ichiiswa mumabox yemukitchen yani yangu ndozvatiri kubvunza. Airongedza midziyo ndiani? Murume. Levi. Mudzorei. Levi. Chatiunzwa usazoita zvekuudzwa nababa wako. Kwanzi patakabva kuvana kuchikoro. Mai zviri mwana uyu ndamupa order kwamuri kudhara. Ada kupfura. Pindako mwanangu. Bata kumeso. Zvapikichwe. Right. Nyaya yatiri kutaura vabva uko kwanzi ndakangoona kuti haa panapa chimiro chiripo hachina kumira zvakanaka. Ndichipinda mumba ndikabva ndawana midziyo yakarongedzwa yarongedzwa ichiiswa mumakadhibhokisi. Ndiani airongedza midziyo yavo? Yekuti bva pano muchirongedza. Ah, zvakawanda ndaitobetsera. Eh, maitobetsera kurongedza ivo vasipo? Eh. Eh? Ndakatozvitenga. Ndo kutenga ukatenga zvikave zvemukadzi tiri kuti isusu chivanhu ndimurezenge makurongedza here? Kana mukadzi mamuramba nyangwe makatsamwa zvinengei zvinhu zvakanorongedza ega. Saka zvakarongedzwa zvinhu nanhasi zvakangodaro. Unbox no handina kuzombozvibata ndakangozvisiya zvakadaro because ivo zvino nditori paprocess yekutorongedza zvinhu Yeah. kuti ndibude. Aho. Eh. Ndopataida kungoziva zvinhu. Saka ari right kai kubatsirai kurongedza kana muchiti muri kurongedza. And ungacharamba uripo pamba uchinzibva. Muri kuzvinzwa here imi varume ana baba vamai? Tiri kuzvinzwa. Nyaya yekungoti mwana wedu isusu magariro aakaita ndiye ari kugara nevanhu ava achishungurudzwa zuva nezuva, but isusu haisiriyo shuviro yedu. Isusu shuviro yedu iri kuti mwana wedu anobva pamba ipapo vakanzura muchato, vasisina muchato naye aafree achibva pamba pavo asisashandise zita ravo, toziva kuti haachisiri murume wake, hatisisina mukuwasha kuKadoma. Ndoshuviro yedu isu sana baba. Handizvo zvinoita baba. Sekuru. Eh. Ya, so iro idare ramunonogara mega iro. Handiti. Toda kuti tichienda zvedu. Levi, mukadzi arongedzerwe zvinhu. Akazotsanangura. Kuchivanhu handiti ka? Anorongedza ega. Chigara hako ipapo vanozoita pamwe panoda kuti uzopindura zvichida. E, tiudzei nyaya yamuri kuti baba vakapinda mumba imi. Saka padaro pandaibva kitchen uyo akabva andishedza kuti ndipewo makey bcause iwewe hauchazi mai vepano wakatadza basa rako saka tipewo makey emota neimba. Ndibva ndati makeys handisi kumaona bcause mumba macho ndiri kutoita sei ndikuda kutogadzirisa kuti ndiite sei ndirongedze. Ndibva ati mwana ambovhura motikari makuseni because ndandabuda nemwana saka makey aenda ku mwana anga angoti ndamasiya apa saka ini I think mune kuti ndinoraramo plus ndinosona ndo munenge mune zvinhu zvangu saka makazara zvinhu saka arimo makey but ndakama-misplace. Ndichatozorongedza ndichimbotarisa kuti mandakarongedza kuti hamuzi rimwe here mandakaisa makey. Saka padaro pakamboita some time mbijana bva anditeera bva anoka padoor. Iye haana kupinda. Akataura neni ari kunze kwedoor. Saka paakanzwa ndichiti ini ndichimutsanangura kuti makiyi handisi kumaona chii chii chii, takutoitisana naro paya, ndopaakabva ashedza baba vake. Baba vacho bva vauya, vakangosvika vachi inonzi kurova dhoo vachinomira muri mucheka muri nechemukati but chi pari padhoo mumba mandinorara zvekutoti vanga vachitondiona kuti ndandakagara pamubhedha. Ininiwo nezvazvaitikawo ipapo ndakabva ndafonera sekuru vakuru vari kumhiri vachiti ah, vari kumhiri kuUK ndo vakambotanga kufambira nyaya dzacho ndichiti ah, nhasi sekuru ndozvaitika zvikanzi nasekuru hazviiti pachivanhu baba havafaniri kana kudongorera kana mumba maunorara. Eh, ndizvo ndozvazvinotaura saka ndopavanga vachiti ndakamira padhoo pano imba ndeyavo but vane imba dzavakasepareta kuti umu ndemanhingi umu ndemanhingi handiti saka ivo vakushandisa zita rekuti imba ndeyavo munobhadhara mombe mudhara nekuita kwakadaro nehwai yamambo handibvumirane nemi eh. handina kupinda makanga makamira pamusuwo muchisvika muchiita dhoo rekurova eh. Unesi hwachona makanga muchida unorapa muroora afenda nekudii nekurobwa vakanga vachirovana mombe chivanhu ichechi toda kuchiona manje kuti chii chichange akapinda mubedroom mangu hamuna kumuona mamuchiita zvekufungidzira nditaure baba baba Isusu tinokupedzai shungu, ndozvanoda kugara ndakuudzai. Ndokudai sababa vangu, but chivanhu chiripo pakugaidha vanhu kuti tisaite ngozi, handiti? Chivanhu chamuri kuona tichiita shungu dzekugara nemi pasi tichitaurirana inhau yekuti tisaite ngozi mumusha. Zvandiri kuudza mwana wenyu kuti Levi, nyange matsamwisana zvinenge haurongedze mbatya dzemukadzi. Zvakareruka tichitaura panyama sokutaura kwatiri kuita panapa. Kana maakubvunzwa mangwana kunzi wairongedza mbatya dzangu uri ani iwe, mune muchizviti chii? Zvinoitika zvatiri kutaura. Handiti maona? So kana takagara pamba tozviziva kuti chinhu kana vanhu maakunoparadzana vashoma vanoparadzana zvakanaka. Kuna munhu akamborambana nemukadzi achiti ah mai mwana mofamba zvakanaka ah iwa hey tafara takaonana hakuna. Come on, ye zvakazodai, ye ukazoita sei sei, ye ndo mashoko anoshanda. So iyi nyaya yaMuseyamwa hakuna vatezvara vanotora muroora kuita kunge muramu wavo, hakuna zvinhu zvakadaro. So ndapedza nyaya iyoyo yekuroora naLevhi kana takonana uko kwatawirirana uko ndamupa mwedzi wachona wese uyu tikataurirana kuti musi wa6 ndopatotanga kutaura nyaya yacho vana baba musi wa6 mouya nyange tisina kukufonerai munouya iye anouya totaura but vanhu vaviri pavanonotorana vachizonotsvaga michato nekudii rwendo rweupenyu runenge ruchirongwa nevaviri kuti vagone kufamba rwendo rwacho nekuda kwokuti hakuna vanhu vaviri vangafambe rwendo vasina kurangana Saka mukaona umwe akuti umwe ari kufamba ari mberi umwe achisara kumashure, rwendo irwo rwarusina kumira zvakanaka. Ndozvave apa. Saka rubatsiro kana njere dzepfungwa munyaya iyi dzandiri kupa mukomana wangu ndedzekuti zvine mapepa, mapepa iwayo. Ngaakanzurwe. Ndokuti ugosara uchiti ndakarambana nemukadzi. Hanti wapaona? Munonogara umwe ari kwake, umwe ari kwake, muchitofara uyo achifara musi wokupedzesera. Vanenge varipo vari vapenyu ndo vanoti vaone. Saka gadzirisai zvinhu zvenyu zvinoita kuti kana makagara ndichikuyeuchidzai kuti musakanganwe kana makabereka vana handiti form 5 sekutaura kwawaita mwana iyeye anenge akuziva zviri kuitika pana mai vake nababa vake anenge achiziva saka ndapedza nyaya yenyu vamapuranga mombe nehwai zvinouya rini izvi.